Achwandiwa. Chwandiwa. Waiza murume kwedza shamari. Ngatipinde basa. Shamari. Ngatipinde basa. Shamari. Ndamuka ne malaria pa? Malaria? Eh. Wona manje wazona machikwatinga, wazona chikwatinga. Watanga mezi dzako dzedza chikwatinga dzekunyepera manje. Ndamuka ne malaria. Ndozve ndisikadiba ini. Ne mapirisa nziti ndaone pe. Una mai kwende kumurume mukatende shamari. Ya, eish. Kana uchida tombokupa kari kachimunya shamari. Karibu kachimunya. Asinyaya nzara masho. So ndinobashanda ndirwara shamari. Ndibaenda ngoshanda. Utoroshoere murume. Ndikwadziwa. Ndikwadziwa. Hamba hedu. Ngatipinde basa chikwatinga. Shamari aitoniva. Chifuti. Munyachona nemurona. Akapedza zuro. Irya shamari. Umunyu shamari. Ndodzera urwara. Kana. Wedo gonotata zvomboti obesa moto vhomoka kati pamoto da kuti kadzira. Neka baka yawa pana. Una manje. Chef. Baba shama kupedza kamunya kako kubasa kushamari. Ngomudza kwako dzasu. Munano. Muna chef. Ngatimuka pino basa rimi. Ngatimuka chakatomuka. Sina maya kwedu kwa. Chumaniwa. Mwako ngamuka kuno ngatipinde basa. Ini zvinondinyanyasa mani. Ngati anhu ari kuti iwe ndiri kupinda basa amweni aramba karara. Ngona ana president mukati. Yebo. Sasa. Yeah, Mr. President. Unondipondera chinyi. Chi, uripondera chinyi ndichef ana yashama zosha Mario. Amweni akapinda basa izvi wakachingorara. President yoga. Izvi murupinda bhaya murusiya murupinda nani mu. Chikwabo. Iyo mfane unongoni mkonyu mfane ndokubudisa basa mfane yo. Yo, unerika basa dio. Unofana kuti upira basa. Unofana upira na cheko mfane yo. Urikuona chimaini chama. Uya ku. Unaitwa chef? Tuja ndina chef. Aona? Ndina chef. Tongoshandisa chef. Pinda muno. Okay, ndo chimaini ndo chef. Ndo chimaini chinaita chef. Okay. Chimaini chinechika. Chudo shandwa. Okay. Saka kushandwa kwacho kwechudo richiitwe manje. Uya pana palipo. Okay. Ndio nyenda ndiri kutaura chimaini ngechinechi. Urikuona pana pita kasvika panapa. Takarwa dish view iri. Yeah. Tokatarwa iri. Saka ritudo titere uya ku. Okay. Tudo titere iri. Okay. Saka chimaini ndicho chinechi. Okay. Mune zviremwa unaona hapo ndapota hapo. Okay. Asi hapana zvinoita. Saka panapa pesi panapa. Pakarohwa pesi panapa pesi kudai. Saka isusu manje. Ndinoti iwo neanhu aya muzoshande iri gomba iri. Okay, ndopimeta gomba iri ndinoti mushande iri gomba iro nayo. Okay, neti murere uko. Okay. Because ndakakuona uri stance pakurowa action udai. Musanditikira. Udai ndakanyatsa musanditikira. Saka woita saizvozvo chimaini chese ngechako ichi. Okay. Unondoataurirawo zviremwa ruziva zvebhuruka. Saka watora muri watochitereka chiri kuti. Murume womuza. Shamari, tumuda kuvideo shamari. Tumuda kuvideo. Kuti zvinodaka ndizviti kudaro zvo. Basa urona zvinokoma. Basa ndarona chef. Yeah, basa iri kai. Chatonyasa kutoribata ndiwe.
Ya, na chikwandingwa. Chiti chikwandingwa unokwesa. Chikwandingwa unokwesa Naenda uchimona. Unokwesa. Basa unokwesa. Asi zvokubata basa kushanda. Koma ndakamudira hake pakushanda kudai. Ndakaona muoko wake iyo kuchimani chiuko. No, zviri nani. Zviri nani chiuko. Ini ndakatopesa basa ndongoisa pasova kune mu chef. Okay. Muona kutamba. Aisi nyaya ano. Nokuti tinochaya kona kiki. Kona kiki. Kwete anhu anonodya basa chimama. Chimama. Anhu anodya chimama. Ndakutenda chef. Tineirumina. Shamari yoziya. Zvirichada kuti uite. Rodi iri rinofanira kuti rivhurwe. Ya, paroti pafambe mabhara ane mavhiri mairi ukunoku. Saka munofanira kuti muwedzere kuvhura rodi. Okay. Ende ndiwo shango weiona madhireito kudai dai because ini nezvinonga ndichita mwe. Azonyatsa kufaisa apa. Hapana zvakashata. Mupadzira mwese mupadzira. Timu rese riri kuona rese. Ese afana ako ese apo. Ese afana ako. Saka ndiwo unonga wachiti watongo dei wafana zvakamira. Ashafana madhiroro anobata basa. Anditika. Basa to. Saka hesi. Kungoisa zvimba. Indau chef basa tarona. Sokivya masokoro. Inotambudzika maningi kuti shandoko. Bosanga singatimi masokoro dai chikafu chachisinga chauyi. Saka imongoita sanakura kajero chana. Ora taisi nyanda izvo nyaya yako. Imu munyaya iri apa. Munobata mukomanawo. Ndiye ndasira mandamendo yese. Zvese zvomunoda munofonera yeno. Muibvunza yeno. Yeno ndiye anozosvika mwinyungu kwendi. Ini ndosvitsa mwinyungu iyo ozwa mwinyungu ndotambira mwinyungu ndosvitsa mwinyungu otambira mwinyungu ngazazonga utira siso bosi panongwe zvirindwa imbotira siso mari dzichiuya dzemasokoro achitotora muhomwe make saka munhu akapagadzirisa ipona inozvibudzi ino yapo yakasungirirwa haisi nyaya tinozvigadzirisa zvese operation muramba chino gote mwoto ngedzvinyu sei tiripo ndaurubve andondobva kumbozvibatsira kubva kuzvibatsira murundodya basi muchimama basa rakamirawo munodaro ngeiko amweni aripo amweni ari mukati iwe shamani halo iyo ndiri kuona anhu panapa akashota ndabvunza rimwe riri kuti riri kubva kozvibatsira mwakandogara panapa ziri kufamba sei iyo ndoezherentiyo ini chiri ndishuvanga chodai ndiri kutenga chikafu zvese chikafu chichiuya anhu hamusi kushana machanzi nini zvese zvakatotikawo izvizi chikwandingwa wakarara mukati umu uri kuhwara nenyaya makuchangizi venyona machangizi hatosi kumara panapa chikavhiri chemutenga machangizi perimenochi mukambotunzira mupunga hawo muti kwejasi munhu veshe izvizi tawase tiriramira mudondo isuzu machangizi muti kutenga machangizi chikwandingwa wakarara newa machangizi yende momona chikwandingwa mukati umu chikwandingwa wacho chikwandingwa ndamboona chef komana na chef zvinoita na chef zvinofamba ino mambo mukaseiko padoko zvinani chimborinana ndina ino tandakufunga kuti zirudi ai malaria problem mna inoita ne 3 meses 3 meses tichishanda vanapa samene kuti munofunga kuti hai Magweja paanoye kuite bevhu anonga asiyauraya mhuri dzese ndakandombowataurira chef vangu kuti musadaro bakomana uyu ndichikwandingwa wakabva kuya izvi wanenge dzimwe mutaura gachomani 3 meses muri kuzwa apana kana single medication inokwanisa kusema homwe chef zvinhu zvachoka ne panapa tikanyashande kuhya tichiguta tichidini kumba yake angatora nyaya machangiza pa izvi mudumu make ndo arumbowadisa machangiza ari musadaro musamhanyise kuise basa pamberi mukaka keke mwakaona here mukaka ndakatumira mukaka zvese ndakatumira kirimore here murume okay munotumira mukaka kwezinga blasterman vanoshanda nablasterman havamwe mukaka mazvona zvinoita izvozvo apa mukaka wacho takatumira kirimora dasi rinopinde mone nemablasterman basi amweni yake na musadaro muri kumhanyise basa kuise pamberi zvisine chikwandingwa chiza kuti tamboronga pa chakunomboita kana padoko apo tomboona kuti zvingabuda here zvoni zvacho zvima 20
Padoko. Unoita kuti aende kumba murume uyu. Ei, asina ausinomenda mberi murume. Ndikakwanisa kuenda kubaba. Momotibudisira mavhindi so nini so chef. Madheji kana uine single murume uyu. Single hayo chef uyu. Ndipo sachipa ndima. Problem ni waita bakwacha basa. Tudaidzaya. Ya, ushamari. Akomana mbona Waitoa kuti uende usida sana. Shuwa noti chinawo. Waita basa. Anga kwa murume. Mumweni wedu ungafa panapa saka neukadhezha kangobato. Waita basa. Asi nosvika kumba. Kuti unoziva problem ina arumaya. Anodoti basa rirambe rienda basi. Haambodi munhu uzoti wahwara. Iwo chaanongoda basa kuti kuzoti anhu ari kushanda. Saka bviso iri chef wedu. Chipinda embasa. Toenda embasa. Chapizera toenda embasa. Timbobvunza zvinezvi imimi munoita kuuya muchiasistiri panapa tiita basa ende hamuiti 2 days 3 days mwadzokera. Mhuri dzenyu hamusotengerana matabhisho. Tinotengerwa. Ende 3 mezi tiri mudondo. Pelo menochi nemasokoro asi kubuda asi panapa kubude mari pana muchazotenga mambudzi nemahuku mwechiya panapa tichatemananga mafoshoro panapa. Taura yenyu ini kamwana kamwe kachatozoi baba ari kubiba. Tichatemana mafoshoro. Akora ndototenda boys dzangu idzi dzatonipe chimari apa nhasi ndotobaya mimi. Unoti mambofunga fambele. Maita basa rume. Hapana chashata. Maita basa. But haku ndinoshure kuti mashefu muchagadzirisa wako. Tichagadzirisa. Nokuti murume uyu Shefu anogadzirisa kuti ashane single konto kuda kubatsira apa. Unazipinda embasa. Ndinga ndisina ndamutipinda embasa kapa. Kapo. Chikwanikwa. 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 Baba shama ripedza kamunya kako uye kubasa kushamari. Ndomuudza kwako dzasu. Asina uchaiko. Anozosvika mwinyumwinyu kwendini. Ini ndosvitsa mwinyumwi iyo ozwa mwinyumwinyu ndotambira mwinyumwinyu. Ndosvitsa mwinyumwinyu ndotambira mwinyumwinyu.